Pamusoro ichangamire. Inoda kuti murume wangu aripo gupuro zviri pamutemo mudare rachangamire munomu. Handi mazviona? Saka takabayira nyaya pai? Manzwa here? Handikuda kubudirwawo pachena kuti pagupuro zviri pamutemo. Wauya nani? Aiwa nditi kuvaona panapa. Ndikuziva zvandikuta. Wauya nani? Baba wako handikuvaona munhu. Wauya nani? Ngavauya. Sekuru sekuru ako iwo. Ngavauya. Aiwa vakwana iva. Chitaura yakutaurika mai pane munhu mukuru ka. Ende panapa handisi kupaza imba. Ndingoumba imba nokubuda. Zvekupfuma tozozviona next time. Taura mwana wangu. Tangisa yavanzwa. Right, pamusoro ichangamire. Indoda kuti murume wangu andipowo gupuro zviri pamutemo muno mudare rachangamire. Munoda kupuwa gupuro zviri pamutemo makamborambwa here? Eh. Alright. Wanzwa here chamani? Pamusoro changamire. Eh, kwakanga kutsangwa kuramba kwandakaita. Wangu uri chii? Kwanga kuri kutsakwa kwanga kwaitika mushure Samazona dzimba dzinovakika. Handi kana uchinyepa tichangosvika kumberi chipadze. Nyaya iri kutongwa iyi uri mambo iwo. Ngadzigadzirwe nyaya dzipedze. Tinoda kuumba dzimba kwete kupaza dzimba. Handi. Ya, inini sasekuru. Handidi dzimba dzinoparara. Uyu muzukuru wangu mwana wemwana wangu. Uyu muzukuru wangu mukadzi wemwana wangu muzukuru wangu. Inini zvese zvakaitwa kumashure I don't want. Chandinongoda chinhu kuti vanhu ava vagare zvakanaka. Both sides kwedu isisu ndokwasawira vangu. Only that vanhu ava ngavadzokera. Kana vanga vakarambana ndisi. Ndizvo here chamwari chipati? Mukadzi wako uri kumuda here? Uri kugara kupi? Saka mukadzi wako ari kuuya kushop here? Haasi ku? Achauya kupi? Because mukadzi ari kumba kwako. Ari kuenda kupi? Kwakawaka. Saka nhasi kuenda kurara kozoenda kubasa ako. Ihama dzedu hatisi kuita zvinhu zvinomakisa. Tinotungamirira vanhu saka hatidi kuita zvinhu zvinoita sei zvinomakisa. Tinoda kutungamirira vanhu neexample. Amai, Kugumbuka vandakanga ndakamboita. Mati? Hamusisade. Saka ndimo unofanira kuburitsa gupuro. Munoona dai chati puwai pfuma. Ndarawo yanga akabuda bhobho. Aingotaura kuti mombe dzangu shanu, rusambo rwangu 2000. Toda tiende unosaina. Isi hatiri kubatira nyaya padumbu tazviona tiri kubudisa vanhu vachibuda nenyaya dzipi izi. Uku ndokunonzi kutonga manje. Uyu ngaabude pachena wa. Tozoenda pamutongo wechi wepfuma. Taakuizoita nhasi manje. Saka iwe hauchadai mukadzi murume. Pamusoro ichangamire. Ini chandiri kurambira kuti murume uyu ndaisamuda. Because ndakarwadziwa nemapira akandiita gupura nekuti ipapa pasina nyaya svinu yaioneka. Akandipa gupura iroro. Akabuda kumba akatisiya nemwana tichigara tiri two tisina kana chikafu. Kamwana kangu kane 2 years kakusvitsa 3 muna September. Akangobuda kumba but nyaya dzacho dzaaitaura ndedzekuti hey, handibikire handiwachire inini kana chikafu changa chiripo ndaimubikira changamire but kana anga asingatenge chikafu handinawo chikafu chandaibika sefi kana anga asingatengi handaiwachawo asi paaitenga sefi ndaimuwachira hembe dzake achibuda achienda kubasa Saka nhasi ka asekuru vacho vauya handiti mimi waya kudare kamambo ndikwekutanga handiti saka uyo ati izvo mudzimai wangu ndiri kumuda sekuru wenyu manzo zvataura sekuru muri kuti kudii Kana ati mukadzi akumuda changamire Eh. ndobvumirana nazvo. Zvakanaka. Saka murume wako hako unomuda pasina zvanga zvaitika izvi. Eh, murume chipazi manzo zvataura muroora wenyu hanzi ini chakanyanya kundidzimba ndinokuti murume manyaya yacho chaiyo chaiyo ndaandisinayo yaaindondinyebera achiita. Ndaigara ndine nzara. Ani mazuva avagadzisa sekuru nokuti kana munhu kadai unorambana naye chikafu unoita sechetu unotomupa unenge usisamude handiti zvino kana wakutonyima chikafu nechikafu hazvina kunaka achifadza Ava vana ava kana vachinge vakuburana vanofanira kuuya kwasi votaurirana nyaya dzavo then togadzirisa. Munoenda kuna asekuru manzwa ukaona mabviri imba munokuenda kuna asekuru straight kwete kumhanya kumusha. Muda kutaura achikwekwe taurai. Yekuti mukuwasha kuti agochengeta mukadzi haamboendesa kunorimwa fodya haandoroora agochengeta mukadzi. Alright, Sabu. Ava vana kuvillage kwangu ava havana kunge vauya zvavo kwandiri tichimbotaura nyaya iyi, asi nzeve dzinenge dzichinzwa zvinenge zvichiitika. Ava vana ava ndakaona kuti vari vaviri vanodanana, asi ava ndisekuru vamusimbirora vanoteerera stereki zvinobva kuvanhu, vobva vazviendesa kumba kwani manje kumba kwavo, vochirarama nomukadzi wavo nozvinhu zvavanenge vachinzwa kana kuitiswa panzvimbo yekuti ivo semunhu amira sababa achitotonga musoro wake sachi sababa unenge uchinzwa kunzi nhasimo zvazodai kunext domo kuna nhingimo azoti ende izvo zvazvipere zuva unonzwa pakutaurika nyaya dzakuita sei dzakutaurika saka ndiri kuti ininira ngaamire sababa achiita nemhuri yake zveshuwa sababa womusha kwete kuti iye apota achiitiswa nevamwe vanhu Wozi kunzwa nyaya yacho kuti kwenyu uri muwarere vanonetsana here vana avo? Ah, hapana asi kungoti tunyaya nyaya tu sekuru vanoteerera zvokunzwa zvinobva kunze zvakanyanya vobva vazoendesa kumba kwani manje kumba kwavo. Saka ndikukumbira changamire kuti muvatsure afungura kuti kana kuno kwavari kunzwa mashoko avari kutonga nawo musha wavo haasiriwo, ngavatonge musha wavo. Kana pano chaitika ngavagare pasi nomusha wavo vachikurukurirana vachimukonani vana ava hapana chinoratidza kuti vari kunetsana hapana, asi ndinoona kunge vari kunyanya kunzwa sitereki zviri kubva pasi zviri kubva kunze. Ndatenda changamire. Alright. Regai ndipedze nyaya iyi. Simbiro ndapedza nyaya. Anga vapedza nyaya. Mazvinzwa nezvotaurwa nesimbiro hanzi nemurume uyu tongai musha wenyu ava asekuru varipa mazvinzwa makuwa haashandi unonoona sekuru wotora mudzimai wako enda uko achinyani mwana ari kupi amutofa kutora mwana kana maita problem asi sekuru vake varipa asi sekuru mama zvitadza Pamusoro changamire. Ya, ndinoda kubatsira musona kwekutanga. Inini handiterere kubva ndinonamata one. Aiwa, haana kutaura imimi, akutaura mwana wake. Okay. Oh, matadza kunzwa. Ari kutaura kuti uyu mukomana uyu ndiye akutadza kuleader musha wake. Pana Chinyani ndakaenda ndakataurira baba ndikati Mfakosi gadzirai nyaya dzevana. Torai mukurungai wenyu mugadzire nyaya dzevana. Takambobva ipapo takaenda kwasekuru sekuru wevana vangu ava kwaamai takataura futi gadzirai nyaya dzevana. Inini chandinongoda chete is unit among us. One, pane usahwira hwakakosha hwakwachipadzi nokwaMufakosi kuti timugamuchire kumusha kwaChipadzi uko. Dai tanga tiri vamwe dai takaramba kugamuchira because she came ane pamiri pa 8 months. Dai takaramba. But inini nokunyara mhuri yekwaMufakosi I said no come. Handiti zvimwe zvese izvi forget about it. Saka ndingokumbirisa kuti mhuri yekwaChinyani nemhuri yekwaChipadzi ibatane tiumbe vana ava zvakanaka. Penyu ipapo. Murikuisa mashoko kwasi kufanira kuti asi imimi ndopenyu ipapo asi munofanira kuumba imba yevana ava kuti ite zvakaita se sokuti ava vagara nevana vavo vachiti vana uyai mugara apa tionese panogona kuzobuda zvinhu zvisingafaniri kuzobuda navo zvinofanira kutaurwa nemimi masekuru nambuya kuti munogadzira imba yevana. Uyo murume ari kuseri akunzvenga responsibility. Apa ariye ndiye muridzi wemusha. Uyo ndiye muridzi wemusha mudhara. Isu simbo rino kusira nyaya iyi. Isu muchangodzoka muchitingotiudza kuti vana ava kugara zvakanaka. Nokuti handisi kutarisa vana ava kuti varambani. Ima mutani nyaya yepfuma kai. Aendai kumba. Nhasi hatisi kutaura nyaya yechi. Munodzoka musi wa 10. Asekuru ndiri mukudzoka imimi. Nemuzukuru wenyu. Muchindiudza magariro amakaita kuti ava vana vangu kugara zvakanaka. Achinyana ndikukuonai. Muchazouya. Samoni ravo richengetei. Chavaudza kuti uyai kupfuma. Iyemi wacho imimi tsvagai mari nokuti hapana masvondo anosvika matatu tisati takudaidzai. Munofanira kubvisa pfuma iyi. Samoni iyo mari yatorohwa iyi. Iyo tatorova iyi. Pfuma ngaingoenda chete mazuva mangani? Masvondo matatu ingoendesai pfuma. Simbiro ndakakudzvanyai. Eh, nokuti mambo afanira kupa example. Saka muri mambo kai. Saka ndakangokudzvanyai chete. Iyo yarohwa mari. Asi mari yenyu iri kuuya. List renyu ndai munopa asekuru ava. Ndo vachauya semunyai. Ivava ndo vakuuya kuzoroora. Ndapedza nenyaya. Munyai ngainono sign up. Pfuma tapedza. Nyaya yepfuma mamuda pfuma ka? Date ndapuwa kudhara. Vari kuuya endai mosaina simbiroi. Imimi. Ndaida kusainisa uyo. Uyo ndonga ndaida kusainisa. Eh. Eh, saka muridzi wemusha ndiani? Simbiroi. Ndimi muridzi wawo. Vaita basi chena umbambana. Nhasi mama sumuka yakachinyani ndimbotaura nevana vangu. Makapedza kuenda kumba rini? Mapedza kumuona rini? Mapedza kumuona rini? Mane mwedzi. Nhasi Christmas yenyu. Endai kumba. Bata mukadzi wako rwoko muende mfana. Ndazobata mukadzi. Ah, bata.